Tenzi kozowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekumumirira. Yowarini yonguva inopenya kwazvo, kupenya kwembiri nekuonekwa kwenyu. Kozowarini Tenzi mubude kumusha, matononoka Tenzi, vamwe vadzokera. Tenzi, vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati Tenzi aswedera. Mwenje yenu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona Tenzi. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati Tenzi aswedera. Mwenje yedu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona Tenzi, vese vagadzirire kumuona Tenzi. Toda kutenda Mwari watitendera kusangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo, nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Uye tigotenda Mwari neupenyu, tigotenda Mwari nezvese zvaanotiitira. Ngativei nenguva yekunamata. Baba wedu naMuponesi, Musiki wedenga nepasi, tokutendai matitendera kusangana. Chitibetserai pane zvese zvatichataura nezvatichaita. Kana zvese zvaitwa zvapera, mbiri nerukudzo zvigove zvenyu, nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tinonamata, amen. Mukati mezuva ranhasi, tisati tatarisa nyaya dziri panapa dzamakatiturira, toda kutanga tamboverenga mukati mebhuku raGenesis, tichida kuedza kupatsanura pfungwa yeform nefunction. Now pavhesi ya1 na2 rinoti, "Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Mweya waMwari wakanga uchigara pamusoro pemvura." Then vhesi ya31 yoti, "Mwari akavona zvose zvaakaita, vonei zvakanaka kwazvo. Madeko akavapo, mangwanani akavapo, zuva retanhatu." Now ndoda kuti mutange maona panapa, Bhaibheri rinoisa pachena kuti pakutanga Mwari unosika denga nenyika. Ende ndoda kuti tibate zvinhu zviri kudhifainwa naGenesis panapa. Bhaibheri kana richiti pakutanga, harisi kutaura pakutanga kwaMwari. Riri kutaura pakutanga peactivity yakanga yaakuitwa ipi yecreation, kuti Mwari pakutanga ane chibasa chaakanga akuda kutanga. Sei ndichidaro? Pamusana pekuti Bhaibheri rangu rinoburitsawo pachena kuti iye haana mavambo, haana magumo, saka hatigone kumudhifaina nepakutanga sezvinonzi tiri kutaura kutanga kwaMwari. Asi Bhaibheri rinoti Mwari akasika denga nenyika, zvikanzi asi denga nenyika zvakanga pavhesi ya2 yakanga isina kugadzirwa. Rechirungu rinoti it was without form and void. Zvikanzi even if, ndoda kuti mubate ipapo, zvikanzi even if nyika yakanga isiri, iri without form, iri void, zvikanzi asi mweya waMwari wakanga uri comfortable uchitenderera zvawo pamusoro pechinhu chaive chisina form, chisiri uye chiri void. Ndoda kuti mubate pari kunzi mweya waMwari wakanga uchitenderera pachinhu chisina form uye chiri void. Asi Bhaibheri roburitsa pachena kuti Mwari akuda kusika munhu, zvikanzi le naMwari, kuitira kuti munhu watinosika zvimuitire, what we need to do is to bring about form, so that munhu kana paane form anogona kushandisa chinhu ichi to his or her own benefit. Asi ndodzokorora kumasure, when it did not have form, mweya waMwari wakanga uripo zvauri comfortable, zvekuti Jehovha anga asina kana problem nazvo. Akanga achigara zvakanaka murima imomo, zvake zvaimufaira. Nyangwe pasina oxygen, zvake zvaimufaira. Nyangwe mvura isina kuseparetwa, zvake zvaimufaira. Mwari akanga asina problem. Mwari akanga asingade mafruits, Mwari akanga asingade rwizi, Mwari anga asingade zvikomo, Mwari akanga asingade miti. Asi Mwari paakave neconcept yekufunga ini mumusoro make, akabva aziva kuti condition inodiwa neni necondition yaanoda iye hadzina kufanana. Zvikanzi zvataakuita munhu, ngatichimuitirai condition inowirirana naye. We don't only want form, but toda functionality. Zvikanzi saka Mwari ndokuchitanga kusika akatarisa munhu in mind. Ndoda kuti mupabate kuti Mwari achisika akanga akatarisa munhu in mind. Saka akatarisa ane munhu in mind, zvinhu zvaiitwa naMwari akanga achiitira munhu. Ndoda kuti mupabate ipapo. Pekupedzisira, Bhaibheri rinobva rati pavhesi ya31 pataverenga, rinonzi inzo Mwari akavona zvose zvaakaita, wanike zvakanaka. Ende futi zvinokonfemwa nyangwe naAdhamu paanosikirwa Eve, anoti iye, "A, uyu ibhonzo rebhonzo rangu nebvupa rebvupa rangu, and she shall be called woman." Anokonfema Adamu kuti izvo kana ndakamboona chinhu chakanaka pakasikwa mukadzi, there was both the form and at the same time functionality. So munhu uyu anobvuma, kuAdhamu anobvuma kuti izvo this thing chandapiwa naMwari chakarurama, chakanaka, ende chiri functional. Ndo pandoda kuti mubate. Kunyangwe ndinodzokerera kumasure, Bhaibheri rangu riri kuburitsa pachena kuti when it did not have form and when it was void, Mwari was very comfortable, mweya wake uchitenderera pamusoro ipapo. Sei ndiri kutaura nyaya iyi? Nyaya iyi ndiri kuitaura pamusana pekuti panapa tine nyaya iri kunetsa, iri kunzi izvo munyika hamuna munhu akanaka, munyika hamuna chinhu chiri perfect, munyika hamuna mukadzi akanaka, munyika hamuna murume akanaka. Zvadaro vanhu vawirirana kuti hakuna munhu ari perfect, tese tiri vatadzi pamberi paMwari. Saka vanhu vari kuti izvo zvino kana wofunga kuroora kana kuti wafunga kuroorwa, unogona kutora benzi rako kuti uriite mukadzi kana benzi rako kuti rive murume. Hanzi paperiod yecourtship you work pabenzi rako, uchirigadzirisa, uchiripolisha, uchiriita kuti riite zvaunoda. Kana asingageze, uchimudzidzisa kugeza. Kana asinganzwisise, uchimudzidzisa kunzwisisa. Kana asingagone kubika zvakanaka, uchimudzidzisa kubika zvakanaka. Kana asingazvibate, uchimudzidzisa kuzvibata. Kana ari munhu anoda twese twese, uchimudzidzisa kusada twese twese. Hanzi unotora munhu wako omupolisha. Kuti ave icho chaunofanirwa kuve nacho, icho chakanaka. Ndo concept iri panapa, ndo concept yandiri kupindura nenyaya yevhesi yandiri kuverenga kuna Genesis. And mind you, ndoda kuti tese tiwirirane panapa patinenge tichitaurirana kuti ndiri kuverenga on this basis ndeyekuti nyika yakanga isina kugadzirwa, Mwari was comfortable. Nyika yakanga isina kugadzirwa, Mwari akanga ari right. Nyika yakanga isina mafruits, Mwari akanga ari right. Nyika yakanga izere nerima, Mwari akanga ari right. Mwari azoziva kuti taakuzosika munhu asiri Mwari, anoti, "What do we have to do?" Zvikanzi, "Let's establish form and functionality before taisa munhu imomo." And look at it from this angle: Mwari anosika mukadzi asati amboona chivi, mukadzi asati ambonyepa, mukadzi asati amboba, mukadzi asati atomboita makuhwa, mukadzi akanga asiri promiscuous, mukadzi akanga asina two magirlfriends, maboyfriends, mukadzi akanga asati ambocontaminatwa, omuisa. Mwari akasika futi murume akanga asina contamination, akanga asina magirlfriends, ndokubva amuisapo. Vanhu ava vari two vakanga vari perfect, ndokubva vasiyiwa vari two. Ndoda kuti mupabate. Ndokusiyiwa vanhu two vakanga vari perfect, vasiyiwa vakadaro, ndokubva vasangana naSatani. Mushure mekusangana naSatani, zvinhu zvakanga zviri perfect zvikasave perfect, zvinhu zvaitya Mwari zvikasatya Mwari, zvinhu zvakanga zvakarurama zvikasarurama. Ndiri kutaura kumunhu ari kutangira kuzvinhu zviri perfect, ari kutangira kuzvinhu zviri perfect, zvoita imperfect, zvosvika pakumudzingisa mudenga, zvosvika pamukonanisa naMwari, zvosvika pakumuurayisa, zvosvika pakumuita zvese zvakanga zviripo. Asi ari kutangira kune zvinhu zviri perfect, zvouya kune zvisiri perfect. Ndakuda kuchikubvunza mubvunzo, ndokuti zvino kana Mwari akatangira kune zviri perfect, ndokubva aona kuti what we require is form and functionality, ndakuda kuchibvunza kuti iwewe manje semunhu, ngatichitii oisa aside functionality, obva wangoconcentrata neform, osiyana nezvekuti ndechei, oconcentrata nekuti chakamira sei, oconcentrata nebody work, osiyana nemainjini, oconcentrata nebody paint, osiyana nefunctionality, oconcentrata nezvimalights zveraundi zvakanaka, osiyana nekuti basa remota kundisvitsa to point B, ochiti iwewe, zvandaakuita panapa ndezvekuti ndoda kutenga marata aya nekuti pendi iyi ndaifarira. Kana ndazotenga marata aya, ndozonotsvaga injini, ndozonotsvaga gearbox, ndozonotsvaga mavhiri, ndozonotsvaga diff, ndozonotsvaga zvese. Kana ndapedza kudaro, ndoiisa maseats, ndobva ndaiisa windscreen, ndotanga kufamba, ndozotanga kufamba. Asi iwewe hauzi makanika. Iwewe uri kurelaya neumwe munhu anozviti makanika. Idzo mota dzakatobatana dzanga dziripo, idzo mota dzinotori nemainjini dzanga dziripo, idzo mota dzitori dzakatotestwa dzanga dziripo. Chakutadzisa chii kunotora mota inofamba iripo, woda kunotora mota isingafambi, uchiti tichajoinisa, uchitemba makanika? Hauzivi here iwewe kuti maefficiencies emunhu kana ogadzira chinhu ari dependent nemunhu wacho? Vamwe vanosvika pa80, vamwe vanosvika pa70, vamwe vanosvika pa60, dependent on efficiencies dzemunhu. Why would you want to start from zero so as to build to 100, iye Mwari akatopa munhu chiri 100 chikatadza kushanda? Ndoda kuti mupabate. Chapinda mukati memaoko emunhu. Saka ndiri kuti inini, pazvinhu zvatiri kuda kuita zvese mukati meupenyu, challenge yamunayo vanun'una, challenge yamunayo vafana, ndeyekuti imimi muri kuda kuzviita vana Mwari, vekuti imimi, since Mwari mweya wake waitenderera parima, zvinoreva kuti nerudo runogona kutenderera parima rikatsika chiedza, rudo runogona kutenderera pamhombwe ikaita munhu kwayo, rudo runogona kutenderera papfambi ikatanga kunzwisisa, rudo runogona kutenderera pamunhu anochiva, kuchiva kukapera, rudo runogona kutenderera patsotsi, zvese zvikapera. Imimi zvamuri kufunga ndezvekuti muri muna Mwari, muri kutenderera pamusoro penyika iri void inove marriage. Kana yatenderera pamusoro pemarriage iri void, imimi kana mweya wenyu uchitenderera ipapo, you are going to command kuti pasina rima pave nerima, pane nechiedza, pane, pa, pa, pane makomo paite flat, pamaakuda kurima paorere, kana maakuda zvakati mozviwana. Why? Pamusana pekuti muri kufunga kuti mune capacity to recreate and create sezvakaita naMwari. Asi Mwari apedza kusika munhu, aita measurement, aita correct analysis, akazviziva kuti munhu haana capacity yekusika, atori necapacity yekuti chideteriorate. Haana capacity yekugara mugadheni, capacity yaatori nayo ndeyekutiza mugadheni. Haana capacity yekusadya muti, capacity yaanayo ndeyekutodya muti. Akanzi munhu yangararame seiko? Zvikanzi anorarama nenyasha dzani? DzaMwari. Saka munhu anorarama achitambiriswa nyasha naJehovha kuti asurvive. Asi problem iri kuitika manje ndeyekuti iyeye munhu ari dependent nenyasha ndiye ari kupromisa vamwe vanhu nyasha. Munhu ari dependent nekupiwa ndiye ari kupromisa vamwe kupa. Munhu ari kuda kuimprovwa ndiye ari kutoda vamwe vekuimprova. Saka iye ari kuda kuseenzwa naMwari, iye achitoseenzawo wake. And by the end of the day, munhu waari kuseenza uyu ari kuda kuti afanane naye, asi iye kana achimuka makuseni anotopfugama pamberi paMwari achiti, "Mwari, tiregererei, tinokukanganisirai mukufunga pamwe chete nemukuita." Asi ane munhu waari kuda kugadzira kuti afanane naye, kunyange achiziva kuti ndiye ari kuzviripota pamberi paMwari kuti, "Mwari, tiregererei, tinokukanganisirai mukufunga pamwe chete nemukuita." Zvorevei? Zvoreva kuti zviri wrong kuti iwewe utore munhu uchiti ndomugadzirisa. Zviri wrong kuti utore munhu uchinoti ndomuimprove, pamusana pekuti iroro simba rekugadzira munhu hauna kuripiwa, simba rekuimprova munhu hauna kuripiwa, pfungwa rekutsidza madiro emunhu hauna kuripiwa, pfungwa, simba rekuti iwewe kuti vatema vave vatsvuku hauna kuripiwa, iwewe simba rekuti vanonyepa vasanyepe hauna kuripiwa, simba rekuti vanoda vakomana vazhinji vade one hauna kuripiwa. Mwari ari kuti panapa ndakaisa order because ndaizviziva kuti unoda order for you to thrive. So this is what you need to do. You need to establish functionality, you need to establish purpose before you go on the market and choose. Haikona kuroora seuri kuvhura car breaker, haikona kupfimba seuri kuvhura car breaker, haikona kupfimba semunhu ari kuda kunotengesa mabody parts, haikona kupfimba semunhu ari kuda kunotengesa maused spares. Kana uchipfimba, Bhaibheri riri kuti unofanirwa kutanga waassessa functionality, unofanirwa kutanga waassessa kuti chinondisvitsa here, does it serve its purpose? Haizi rehabilitation center. I've always said and I'll continuously say, you don't marry to rehabilitate. This is the reason why Mwari ari kutanga akaisa simba mukusika. Mwari ari kutanga akaisa Mwari simba mukuti chive functional. Mwari ari kutanga akatiisira order. Why? Because aiziva kuti isusu sevanhu tine malimitations. He addressed that which we could not do, and don't pretend you can do it. Number one. So ndoda kuti muzive kuti izvo muroyi anodya munhu 1 pamwedzi nemuroyi anodya munhu 1 pagore varoyi. Saka iwewe ukanotora munhu wako anodya munhu 1 pasvondo, ozoimprova zvekuti zvechokwadi akudya 1 pagore, ane ari mugurupu revaroyi, because chinoita kuti munhu aroye haizi nyaya yefree. Chinonzi muroyi haizi frequency, chinonzi muroyi ndezvaitwa. So by the end of the day, chaunogona kufunga kuti improvement, iwewe uri kungotora chinhu pane mamwe marara uchichiisa pane mamwe marara kuitira kuti chichinje kubva kune imwe tsvina chiende pane imwe tsvina. Chinhu choga choga chichasenzera munhu chinhu chashandwa nemusiki wedenga nepasi, period. Now ndaakuda kudhila nenyaya dziri panapa dzamandipa idzi, ende dzimwe dzacho ndichadhila nadzo tichiti chop chop, dzimwe tinenge tichiita tichinonoka zvichienderana nezvipi. Asi ndoda kuti mundi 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 mundinzwisise panapa. Inini mukandibvunza mubvunzo. Pakati pababa nemwana handinei nababa, ini ndodeala nemwana abvunza mubvunzo. Kana tazosvika pazuva rababa, tozodeala nababa. Saka generation yandiri kudeala nemi ndeyenyu vechipfana, ndeyenyu vechidiki. So by the end of the day ndiri kutaura nemi, handisi kutaura nevamwe vese. Zvino apa ndine mwanasikana wangu uyu. Mwanasikana wangu uyu ari panapa ane zvinomunetsawo, kana kuti zvaimunetsa, handingazive. Saka ane dambudziko, ari bitter because akaenda ku1 on 1 nemuprofita waJehovha. Muprofita waJehovha akamubata mazamu. So ari kuti izvo, can we then trust vanhu with the degree of abuse that we witness? Saka inini ndati uyu zvemuprofita kuti ndiani kana kuti chii hazvinei neni. Ndoda kutaura nemi vana vangu. Ende imimi, if you can challenge me, you challenge me. The issue is between me and you. Saka tine mwana uyu, musikana wenyu ari panapo, akaenda kunobatsirwa, muprofita akamubata akamu, akamu mazamu. Saka ari bitter nekuti muprofita haadaro. But ndoda kuti mumbo ndoda kuti imimi mumbozvibvunza mubvunzo. Isusu, Paul achinyora anoti, "Teerai matsiko angu sezvo ndichiteera Kristu." Ndo zvinonyorwa naPaul. Ende muri kurangarira Jesu ari kutaurwa naPaul ndiye uya uya wekusangana nechipfeve patsime, akati nyaya yacho inoperera pano patsime pavanhu. Haana kumuti handei pachigwenzi icho kana kuti handei kumba kwako. Jesu anosangana nemunhu patsime, nyaya yoperera patsime. Mukatarisa vana Mary Magadalini, vakatoita vekuuyiwa navo kuchechi. Mukatarisa Paul, anoti iye achinyora mukati mebhaibheri oti, "Flee from all appearance of evil." Painzi naPaul, "Flee from all appearance of evil," aiti kune zvimwe zvinhu zvisina zvakaipa zvawaita mazviri, asi zvinongoita sezvakaipa. Sekudii? Sekuti ini Machando, mwanasikana ouya kwandiri onditi izvo, "Ndine dambudziko, ndiri kuda kuroorwa." Ini ndomubva ndamuti, "Chandei kusango rekunyanya tsime, tonorara ikoko usiku hwese tiri vaviri, ndichikunamatira kuti munyama utize." Paul akanga asingati kunorara nemwanasikana uyu kusango ndichimunamatira, ndichidzinga mweya yakaipa, zvakaipa. But akanga achiti munogona kuenda ikoko morara muchinamata henyu zvechokwadi, asi the appearance inozoonekwa nevanhu madungamidzana mangwana makuseni maakubva kusango haiburitsi chimiro chakanaka. Saka Paul aiti izvo, musatize upombwe hunogona kuitika, but everything that appears to be evil, tizai kubva pachiri. Ndakuda kukubvunzaiwo imi vana vangu kuti iwewe uri mwanasikana unodaidzwa nemunhu, nemunhurume kulodge, onzi huya tizoita one on one, ende osvika ikoko iwewe otonyepera kubitirirwa, umbva watotanga kuchema uchitsanangurira profeti, uchinyaradzwa naprofeti uri ikoko. Toda kumbokubvunza kuti haufungi here kuti uri kuita munhu waMwari pamuedzo, pamusana pekuti mama togara maudzwa imimi nebhaibheri kuti muprofita munhu? Bhaibheri rinotoisiwa futi pachena kuti uchenjereiwo, unoti ndinomira kuti uregedze kuwa. Ndoda kukubvunzai kuti kwaidzo nyaya dzenyu idzi dzinoda kugadzirwa pakavanda, idzo nyaya dzenyu dzisingagadziriswe kuchechi kune vamwe, idzo nyaya dzenyu dzisingagadziriswe pachena, dzinoda lodge, dzakanyanyodzika pakadii? Wai? Pamusana pekuti izvo taitoona nyange vatungamiriri venyika isu pavaienda, vaitoenda kumasowe. Vanga vasingaende kulodge, vaitoenda kumasowe. Hamindi vaibatsirwa chii ikoko? Ndaitoona vana Mugabe vaitosvikawo kumasowe. Asi imimi manje, sezvamuri, ndimi munoda kunopinda muroom, mobuda imomo moti mabatwa mazamu. Hamusi kuona here kuti izvo asina kuchenjera ndiwe muri kubatwa nechirimbani chisina kana kuiswa dovi? So by the end of the day ndoramba ndichikudzokororai ndezvekuti ane chikwama chine mari ndiye anochengeta chikwama chake. Mukanyepera kuita dzungu, mukanyepera kuita confusion, mukanyepera kuda kutrusta zvinhu zvisingatrustwe, mukada kuisa kutenda kwenyu pamunhu, mucharamba muchingochema. Asi what I want to do to tell you ndeyekuti izvo, you guys, you are too available to the extent yekuti kana mazobuda imomo munotanga kumaka vaprofita. But mubvunzo ndewekuti izvo, what were you doing there semunhu wemukadzi? Ende chinondishamisa ndechoti kana masvika patiri makuda kunyepera kushamisika. Imimi munoti imimi kana makanditarisa inini ndikanzi muprofeti, zvinoreva kuti handisiri munhu. Zvoreva kuti izvo ndikakudaidza pakati peusiku, uya ku one on one, ongomuka sebenzi. Ndikakudaidza uya muhotera for one on one, ongomuka sebenzi. Hande tinonamata tiri pasi pemvura, ongomuka sebenzi. Hamupengeka imi. Imimi mune pfungwa 5, neniwo ndine pfungwa 5. Saka ndoda kukuisirai pachena kuti chinonzi prophet izita. The word prophet is just but a name. Ende musi wauchazoziva kuti muprofita wenhema, nhema dzacho dzinenge dziri pauri sezvaapanapa izvi. Ndofunga yafai. Ende ndinoda kudzokorora. Munoziva kuti vakuru vanogara vachinditaurira vachiti izvo, munofanirwa kutaura nevakuru pamusana pekuti vari kukanganisira vana. Munofanirwa kutaura nevakuru, ndo vari kupfimba vana. Handizi kuramba izvo, ende futi handizi kuti havazi wrong, but ndiri kungoti izvo mutemo wesupply and demand munouziva. Hakuna munhu achaseva nehove iri kurwizi. Ukatoona hove yoseveswa zvinoreva kuti iri mupoto. Saka nyaya iri kutaura panapa yandiri kuburitsa pachena ndeyekuti if situations can be avoided, let the situations be avoided. Why? Pamusana pekuti havazi kurepwa kava. Vanhu vari kupinda maziso avo akavhurika vachiona vachiita zvavanoda. And this apa hatingateere the law of coincidences. Pamusana pekuti zvinofanirwa kubuda pachena kuti kana ndikaita step A, B will happen. Ndikaita D, E will happen. So by the end of the day, kutadza kuzvibata kwangu, ndoramba ndichidzokorora, hakukonese kuzvibata kwako. This is the reason why titori neyoung people. This is the reason why tine young ladies who are principled, who are true. Why? Pamusana pekuti vanoziva kuti nyangwe bhosi vakashata, hazvireva kuti indofanirwa kushata. Zvoreva kuti kana vakadzi vedu veva kuenda kumabasa, tofanirwa kutanga tatonointerviewa mabhosi avo tione kuti vanhu kwavo here. Pamusana pekuti izvo anosera apfimbwa. Nyamba handizvo zvinofanirwa kuitika. Ndezvekuti munhu kana azviisa pachinhu anofanirwa kumeka sure kuti iye ave responsible. Unoyu ane dambudziko mbiri, matambudziko ake maviri. Akanyeperwa neumwe mufesi kunzi handina mukadzi, akamitiswa. Iye zvinezvi akuti ndakamitiswa nemurume wemunhu, ndoita sei? Ndakambotaura nevamwe wakafanana newe, ende ndodzokorora. Machoices ako maviri. Kuti uite uaccepte kuti wave single mother, otanga futi kutsvaga wakamirira murume wako. Mind you, handisirini ndati murume wemunhu, ati murume wemunhu ndiwe. Na yechipiri ndeyekuti unogona kunojoina pacooperative iyi, asi kana uchinge wajoina uzive kuti vawawana uripo mubhuku redenga ndo mudzimai wepo. Iwewe waa in permanent prostitution. So by the end of the day ndeyekuti dzako nyaya manje hadzizogoni kugadziriswa nemunhu, dzinozomirira kugadziriswa naJesu kuti aone kuti unogona kudeclarewa innocent here kana guilty, because provision iyoyo haina kupuwa nemunhu. Tingakunzwire tsitsi nekuti une mimba, tingakunzwire tsitsi nekuti wakadlerezerwa, tingakunzwire tsitsi nekuti uri kurwadziwa. Shuwa uri kurwadziwa, asi ndoda kukuudza kuti two wrongs do not make a right. Iwe wakatonakidzwa nezvakakunakidza, chingoranga uchirambarira izvozvo. Asi kana pane chinhu chausina, murume. Chepiri chandoda kukuti upabate, handichatauri newe manje, ndakutaura nevamwe vana vangu vari uko, ndechekuti izvo nhaimi, isi ndakaroora ini, handina kumbobvunzwa kunzi une mukadzi here. Kwewe ukaona musikana obvunza murume kuti hauna mukadzi here, uri kumubvunzirei? Zvinoreva kuti pane chaunenge waona, uda kunyepera kuita benzi, kunyepera kuita confused, but issue iripo ndeyekuti murume wemunhu anooneka, mukadzi wemunhu anooneka. Hapana vakomana vari kumboita confusion mumakombi umu, hapana vakomana vari kumboita confusion mumabhazi umu. Ukatoona vakunyepera kuita confusion, vari kutongoreva kuti panosvikirika. Saka ngatiregei kuti pane munhu anoita confusion yekupinda mumota isiri yake, ogoita gore rese achingofunga kuti ndeyake. Hazvishande zvichidaro. As long as dzinopanana moto dzamakapiwa naJehovha dzichiri kushanda and your conscience is still clean, ukapinda mune chinhu ichi unoziva. Kungoti imimi munozvishingisa. Why? Because when you want it, you want it badly, and you can do anything hoping and trusting kuti iwe uchaita number one. Zvino ndo maitikirwo acho enumber one iwaya ekuti unopinda nekusiriko. Uyu ari panapa uyu ane chechi yaari kupinda, asi ane dambudziko rake rekusvuta. Saka iye, vanhu vari pachechi apa vari kunetsana naye nenyaya yekusvuta. Haatauri kuti ari kusvutei. Indichangofunga kuti ifodya, but ndoziva kuti vanosvuta anogona kusvuta zvese zvese. So according to him, vanhu havasi kumubata zvakanaka. According to him, vanhu havasi kudisplaya mweya waMwari. According to him, vanhu havasi kumuaccommodata. Saka akubvunzawo inini kuti izvo ndinofungei. Inini ndiri kuda kukuudza, munin'ina, kana uri kuda chokwadi, ndogona kukupa answer yechokwadi. Bhaibheri rinoti, Paul achiudzwa anonzi, "Rebuke sin publicly so that the rest may fear." Saka vanhu vari kukuudza chinhu ichi vari kukutaurira chokwadi. Why? Pamusana pekuti vane vana. Why? Nekuti vane youth. Saka zvinofanirwa kubuda pachena position yesangano rauri kupinda, kuti iwe unogona kunge une weakness yekusvuta, but harizi basa rechechi rekuentertaina vatadzi. Ndoda kuti upabate. Handizi kuti vatadzi vanofanirwa kudzingwa. Ndiri kuti asi munogara navo, kwete muchivaentertaina. Chechi harizi bhendi rekuti tinenge takagara newe tichiita make sure kuti wanakidzwa wapedza kurova fodya yako. Kuchechi kunouya kuzorapwa. Unofanirwa kutotenda kuti kune varume vari kukuudza, unofanirwa kutotenda kuti kune vanhu vari kukubudira pachena. Iwewe chaunofanirwa kuita ndezvekuzvibvunza, zvandiri kuita zviri correct here, hazvisi correct? Kana zvisiri correct, unofanirwa kuchema pamberi paMwari kuti akupe simba rekuita munhu kwaye. But Judas anofanirwa kuramba achiudzwa kunyange naJesu kuti pakati penyu apa pane umwe achandipandukira. Ende ndoda kuti kune vanhu vese vari uko, whether tinowirirana kana kuti hatiwirirane, purpose chaiyo yegospel yakanga isiri yekuti munhu unotanga wapinda chechi ozoita mukristu. Ndoda kuti mubate. Zvaifanirwa kuitika ndezvekuti munhu anotendeuka ozopinda chechi. Asi problem iri kunetsa vanhu, tiri kuvanyepera kuti ingouyai muchazoita makristu. Saka chechi yozara nemachechi member pasina kana mukristu 1. Nyika yochitarisa manje yoti, wo, kana kuri iko kunonzi kunamata, hakuzi kunamata. Why? Pamusana pekuti kune vanhu vakatongomira zvavo pabus stop vachinyeperwa kunzi munozotsvaga mari yebhazi mapano. But harizi riro simba rechechi. Simba rechechi riri muna Kristu. Munhu uchipinda kuti ndaakupinda kunobhabhatidzwa, unofanirwa kumake sure kuti uri kuziva zvauri kuita. Kuchechi hakuzi kwekunzwirana tsitsi nekunyeperana kuti izvo nguva ichasvika. Nguva yacho yakatosvika, ndosaka uri kuchechi. Unoziva, ndorangarira ndiri ndichikura, handizivi kuti zvichiri kuitika here kodzinezvi. Ndichikura, kazhinji kacho ndaiti pese pandee ndichidhiraivha, ndaifarira kumwa drink zvisingamboiti. Saka ndaifamba nedrink yangu, zvekuti kazhinji kacho vanodhiraivha vanozviziva. Kazhinji kacho it's either bhodhoro unenge warisa pakati pemakumbo, kana grass unorisa pakati pemakumbo uku uchidhiraivha. Asi zvimwe zvaiitika manje ndezvinoti murodhi mune makomba, murodhi mune mahumps. Waiti waisa girazi rako pakati pemakumbo, ombva warova hump, rorasika, rinorasikirawo patrausi pako iya drink iyai. Asi kwauri kuenda kunoparidza manje, havazvizive ivo manje kuti unge wakaisa drink pakati pemakumbo. Vanongoona elder vachisvika netrausi rakanyorova. Saka ukanzwa vachikubvunza kuti, "Elder, muri right here?" usafamba uchiti, "Sei vanhu vari kungondibvunza kuti muri right?" Vari kuona trauzi rako. Saka zvitoripo ndezvekuti uchivatsanangurira kuti imimi, inini mentally I am stable, asi trauzi iri zvangobva nekurasika kwedrink. Asi futi nyange wanomira pamberi pevanhu wakuparidza, vanozviona, ende zviri kumunhu kuti adecide kuti chiri patrauzi pako idrink here, because iye panoenda drink anopaziva, kana kuti maweta here, kana kuti chii chaitika. Zviri kumunhu. Kana zvadaro, usafamba uchirwa nevanhu kuti vakanditi ndatotesa matrauzi, nyamba yanga iri drink, because zvechokwadi trauzi ranga rakaita sei zvaro, ranga rakadaro. Saka ngatiregei kurwisana nevanhu nekuda kweperception yavo when we have displayed zvinhu zvinoita kuti vanhu vave neconfusion. Ndofunga yafai. Uyo ari panapa ane, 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 ane munhu akamurota, saka ari kuti ndinoti kudii nemadreams inini manje? Akarotwa nemukomana. Ndambva ndafunga tichikura papa nemufesi wedu ainzi George. Ndiri kutaura hangu zita rake kuti George because akashayika manje, saka haagoni kundibvunza, and anga ari mufesi wedu. Saka now zvakaitika ndezvekuti takaenda kumba kwanashoti, aida shoti. Saka muprocess yake yekupfimba, handiziva kuti ndo method yake yaishandisa here yekuti ndarota chii chii chii. Saka ndo zvaakanoudza shoti kuti ha, ndarota chii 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 chii. Saka isi taifamba nechekumasure tichiteera George nashoti vari nechepamberi. Tikanzwa shoti achiridza chikwe, achidanidzira, zvikanzi, "George, usandiudze zvekurota, isu takamuka." Ende nanhasi ndonyatsoona kuti kana pane munhu anodzinopana moto ndishoti. Handisi kutaura zita rake because shoti ari panyika yevapenyu now. Dzapanana moto ndishoti. Shoti ari kuti, "Izvo uri kundiudza iwewe zvemunhu arota nezvaitika pamubhedha nezvaitika kumagumbezi, ende hezvino tiri pano, hausi kundiudza zvekuti uyu akamuka uyu ari kutii. Saka haungauyi pano kuzondiudza zvemunhu arota iye akamuka aripo." Zvataifanirwa kutoita ndezvekuudzana kuti ini munhu akamuka, pfungwa dzangu dzakabatana, ndichinyatsoona zviripo, ndiri kukuda, kwete kundiudza kuti kune mutumbi uyu zvaunoona pawaenda kunorara wakurota. Zviri kudanana nechiroto here kana kuti ndiri kudanana nemupenyu? So by the end of the day, ndo nyaya iri pano. Imboimagina, mwanangu, dei kuri kunzi tese tinoteera madreams ma edu. Vangani vanorota vari mapresident? Kuna seventh kungadei kwakazara kauko. Kungoti arota, umbva watotora suitcase yako, umbva wananga ikoko. Saka kurota, hatigone kuti kana munhu arota, zvaarota zviri correct. Hatigone kuti kana munhu arota ndo zviripo. Ndoziva kuti munhu semanyorero awaita aunopinda naye chechi, munhu waunowirirana naye, asi ndoda kukuudza, kurota does not justify kuti muroorane. Ndinoziva zvakamboitika, mwanangu, mazuva apfuura. Ndakasvikirwa neumwe mukadzi. Ndasvikirwa neumwe mukadzi, ndomubva andikumbira, zvikanzi kwakuri kubasa, zvikanzi ndiri kudawo truck, pane zvandiroda kuiitisa, ndine kabasa kangu kandawana. Ndobva tataurirana, ndobva tawirirana, ndikati huya. Asvika kubasa kwangu mukadzi uya, anondiudza, zvikanzi izvo pano hapazi right, pane munyama. Zvikanzi pane chimuti chaive apa. Ipapa pana muti paari kutaura nezvapo, pane chimuti chaive apa, ndinofanirwa kupa cleanser because ndiri sangoma, ndidzinge munyama. Ari kuudzaini mukadzi uya. Ini ndokuchimubvunzawo, ndikati, "Ha, iwewe, inini ndine truck yauri kuuya kuzokumbira, iwewe hauna truck, uri kuda truck yangu kuti unotakura zvinhu zvako uite mari. Saka tikada kutsvaga ane munyama pakati pako iwewe neni, iwe sekuona kwako panyaya iyi ndiani?" Ndomva handiti nyaya yedu yakangoperera pakuti akafunga kuti ndinotsvinya. But chinondishamisa ndechekuti izvo anouya kuzobvisa munyama pamunhu waari kukumbira chinhu. Ndo dambudziko guru rinowanzoitika. Ndo zvinoitika manje chinoita kuti upenyu ticonfuswe nevanhu. Handi nyaya yezvavataura, handi nyaya yezvavarota, inyaya yemazvatinofunga pamusoro pavo vasati varota, nekuti tinovabvisa panyika yevapenyu. Tinotora vaparidzi tovabvisa panyika yevapenyu. Tinotora vaprofita vedu tovabvisa panyika yevapenyu. Tinotora varoti vedu tovabvisa panyika yevapenyu. Totora mapostori edu tovabvisa panyika yevapenyu. Tovatrita sevasiri vanhu. Saka kana vozotaura kuti tarota, zvoita kunge vanorota zvakasiyana nemarotero atinoita. Nyamba handizvo, kurota kunoita uyu nekurota kunoita uyu kunongofanana. Saka decision yeupenyu haiitwe nekuti munhu anorota sei, especially iwe kana usina kurota. Yafai uyu ari kuti mai havasi kumuratidza kuna baba vake. Chandishamisa mwana wangu ndechekuti hausi kuti hausi mubvunzo wako hausi wekuti sei baba vangu vasiri kunditsvaga, because pane zvinhu two zviripo. Iwe uri kuti mai havasi kundiratidza kuna baba, hauna problem nemudhara anoziva kuti ndine mwana asiri kukutsvaga, ndo number one. Saka zvauri kuita ndezvekuti mai vagoti vane dambudziko rekuti vakamitiswa, vakakuchengeta, vakarwadziwa. Saka uri kuva mhosva yauri kuvapa ndeyekuti vanofanirwa kuziva panogara baba ako. Ndiri kuda kuti unyatsopabata. Ndoda kuti uzvitore iwewe sekunonzi waroora, waroora mukadzi. And uri kuti izvo mukadzi wawaroora anofanirwa kuziva kwese kune maboyfriend ake, maex, achifamba dzimba dzavo achiziva. So by the end of the day, though assumption yaunayo yekuti she is deliberately denying you access to your father. Vanangu, zvinhu zvamunofunga zviri nyore kuzvifunga, asi zvinonetsa nekuti hatizive kwadzinotangira, hatizive kwatakabva, hatizive marambanirwo ana akaita, hatizive how these people parted, hatizive bitterness yakageneratwa. Hatigone kutora zvinhu izvi at face value, then we judge and conclude over these issues. Asi handirambiwo futi kuti une kodzero yekuona baba vako, asi ndoda kuti uzive chinhu ichi: usave bitter nemunhu ari bitter, usave bitter nemunhu ane zvinotomurwadzawo, nekuti haunzwisise. What he has to worry you is how come you have a father who never looked for you? However, you have a father who is not looking for you. How come you have a father wakutokura, wakutosvika pakubvunza mubvunzo paFacebook, usi iye asingauye kuzokutsvaga? Why wakakanganwika? And iwewe mai vako hazvisi kutovabhadhara here kumukanganwa? Mind you, hatisi kutaura nenyaya yekuti mumai vanofanirwa kuratidza mwana wavo baba here kana kuti chii. Ndikutaura newe mwanangu kuti nyaya iyi haizi nyore semafungiro aunoita, haizi nyore semaziviro aunoita. Kana uda kuzoona maomero ayo, mira ugomitiswa, ugochengeta mwana, ugosvika palevel iyi, maybe munenge maa pasame level. Asi chandoda kuti ndikuudze nemweya waMwari ndechekuti Mwari kana akatendera kuti unosangana nababa ako, uchasangana navo. Mwari akatendera kuti uchavaona, uchavaona. Mwari has a thousand ways to make sure things happen, but do not force people into doing that which they don't want to do. You do not know the reason. Ngatinamatei. Baba vedu naMuponesi, Musiki wedenga nepasi, toda kutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Tinoisa vana venyu mukati memaoko enyu, nekurwadziwa kwavo, nezvinovanetsa, nezvese zvinovatambudza. Tokumbira kuti mimi saMwari muvaitire zvakanaka saMwari. Muzita raJesu tinonamata, amen. Vese vanonzwa rauranyi soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweri. Uyo unoda uya, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pagomo nemikana. Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda uya, uyo unouya nhasi, uya, pinda pamusiwo. wazarurirwa. Jesu ndiye nzira yeidi ega. Uyo unoda, uya, uyo unoda, uyo unoda. Tumasoko pago munemikana. Baba wodikanwa ari kudaidza. Uyo unoda, uya, uyo unoda, dawira ini. Uyo unoda, tsiwira ngeizwi. Uyo unoda upenyu narini. Uyo unoda, uya, uyo unoda, uyo unoda. Tumasoko pago munemikana. Baba wodikanwa ari kudaidza. Uyo unoda, uya, uyo unoda, uyo unoda. Tumasoko pago munemikana. Baba wodikanwa ari kudaidza. Uyo unoda, uya, Baba wodikanwa ari kudaidza. Uyo unoda, uya.